Something is not right. Iwo mwengu yeku right yandaburitsa kudai. Ungoburitsa yako zvandaita. Papa makadi. Tipe mari yo. Zviri kufamba here papa? Mbijana. Mauya nani? Ndayandega. But why is it that I'm hearing mutoko? Why am I hearing that? Ndokwandabva ndokumusha. Varovere maoko. But Mwari kundiudza kuti mimi muchifanira kunge mauya nehama dzenyu. Why mauya mega? Ya ichokwadi tichazoya tisisi mhuri. Apa ndangoona shamwari yangu ndobva inoziva nezvepanapa ndobva yangu inobva ndangoti ndari kuone panapa. Akarongeka. Papa, ndiri kuoneswa last week paine munhu akashayika ndiani? Mwana wamukoma wangu akashayika. Saka akabatwa ndiani kunzi anoroya? Pakabatwa baba wangu inini. Saka wemhuri wangu wada kurowa baba. Ende papazobatwa zvemai wachinzi wane chikwambo. All right. Because ndiri kuoneswa inini musha menyu munoitika ndofu dzakawanda zvokuti pagore kunogona kufa vanhu vatatu. Ya ichokwadi musha wangu wakakura. Tapera kupera chaiko. Kana makanzi baba ndo vanoroya pamakafamba, kusei muri kuronga kuya kuno? Akati muuye kuno kundiani? Nditete wari kuSouth Africa wakatiridza mavidhiyo. Mavidhiyo? Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Indokuramba ndizvinetsa kuti kana vanga vachiuya vese, why ava vafanouya vamwe vasipo? Ende ivo vati ndapfuura neshamwari. But haupfuura uchibva kwamutoko manje. Uchigara kwamutoko kuti ndapfuura. But maybe vapfuura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura here ini ndotaura. Ndini ndakakupa maoko aya ugobata basa rangu. Ndini zvendakakupa makumbo aya ugofambira basa rangu. Ndini zvendakakupa maziso aya ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ndotaura. Ndotaura mai. There's something that is not hitting up. Something is not right. Munhu akaisa Mateus panapa Mwari ave naye. Akaisa Mateus yekuti anogumbura apa pari papaseji futi. Aiwa, whoever. Akaisa Mateus so. Makaona ndadona zivei kuti pani papa. Baba, ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Chokwadi ndechekuti
vanhu vanofamba kumusha vachibatwa, makafamba apa panhamo yakabva mukuitika pakabatwa zvakabatwa, ndobva paitawo tete vakangoti ngatimboendaiwo kuita zvinzwa, bva maratidzwa mavhidhiyo esara. But chiri kundinetsa ndiri kuona pamakaona mavhidhios aya makatanga kurohwa neana nezvamaiona. Ndobva mati regedzai ndiende. But as I'm looking in the realm of the spirit, ndiri kuoneswa inini papa, pane nguva dzekuti kana muchifamba imimi mune katsika kenyu kamunoita kekuti munofanira kusvika pamberi mukanzi toda kuenda kun'anga kana kuti kumuprofita, imi ndiye munofanoenda vamwe vasati vauya, because imimi munenge muchiitira kuti musanobatwa. Saka munofanoenda, ende kana maakupinda mun'anga kana kuti mumuprofita hamutange kuenda pamberi, munosiya vamwe vese vopinda pamberi vobatwa varivo, but murimi muri kuziva zviri kutora vamwe. Ani maona njiti kuna mama itai gumbo renyu so rine simbi. Tarisa kuno murume. Unokuona zvandaita izvi? Iwo mwe yangu yekuraiti yandaburitsa kudai. Ungoburitsa yako zvandaita izvi. Mavhe kupi? Vanonga ivhure panapa. So Mwari andiratidza kuti baba vachavafambira kuya panapa kuti vakauya vonokura ivhu voenda naro. Pavanoya as a family musi weSunday ndosvikubata vamwe vasiri ivo. Saka vandangovabata ivo nhasi. And listen to me. Vanhu vazhinji vamunoti vanoroya havazi varoi. Dzimwe nguva inyaya yekuti vanhu havane zvavanoita kuti musvikubata asiri yemuchisiya iye. But we thank God kuti zvakavanzika zvese zvinofumurwa. Iro Bhaibheri rinotaura kuti zvakanaka kana zvasvika zvakaipa zvese zvinotama. Kana muri kupera kumusha kwenyu nevaroi vamusingazive ngavaexposwe nezita raJesu. Kana mumuri menyu muchiramba muchifiwa musinganzwise pazviri kubva ngazvifumuke nezita raJesu. Iwewe mushonga wacho wakautora uchinzi ndewei? Wanzi ndekumakomba. Makomba? Yeah. Asi ndezvokumaina? Chokwadi. I'm sure tete vekusouth vakakuradzai mavhidhiyo vachangokuona futi. Kana paine varoi vanonzi vari kukuroyai, ngavave varoi chaivo. Kwete kuti varoi vanoita kugadzirwa nemunhu anoita zvaanoita mubata munhu asiri. Izvo zvinobhowa izvozvo. Ndo paunonzwa mumwe munhu anenge achingonzi unoroya.
unoroya but iye asingazivi kuti anoroya sei. Moenda kwamunoenda ndounonobatwa ipapo.